Vanhu vakawanda vakuwara Pachinhamo muna Seke Road mushure mekunge kombi yanga ichibva kuchitungwiza yakananga kuHarare yaputika vhiri ndokubva yabuda murodhi. Tinongoshuvirawo rombo rakanaka kune vakuwara kuti Mwari avaitire zvakanaka vapore nekuchimbidza. Ngatinzwe izvizere kubva kune ma-eyewitness. Yaitika inda ndichitocrossawo road ndichida kutoya pabasa panapa. Saka mota yabva yaputika vhiri. Inini ndatoposawo ndatsikwa bhozi yaputika yakananganawo neni payaputika vhiri pacho chinobuda murodhi. Zvokuti ini ndatozoponawo nekudii nekumhanya ndobva ndatiza. Ndichicheukawo mashure ndatozongonzwa kombi yatopfuura nemumashure mangu chinowirawo uko. Ini ndandiri apa ndopa ndandiri kombi yabudira apa pamusoro apa. Mfungwa mangu kandatongofungawo kuti upenyu hwangu hwatoperera pano bhozi zvaitikawo ndisingafungire nezvandaona zvacho nekuti hamino simbawo rabva kupi rekuti ndizomhanye zvokuti dai wanga uri wamwe wanhuka panguva yacho wangonetawo but zvinoita Mwari wangokupawo simba raunenge usingadii zvaunenge usingatarisire. Ndamhanyawo ndichitocheuka dai ndatongonzwawo mhepo yatongopfuurawo nemumashure mangu ndichicheuka dai ndichitoona kuti zveshuwa pandabva papakaoma bhozi dhasti racho rabuda apa yazoflya nekuda kwekuti yanga yakwira pamusoro pechuru chinoflya chinomirirawo nekumberi. So motikari mungaitawo idea yoti manga mune vanhu vangani uye vakuwara vangani? Zvekuti ndingazive kuti mune vanhu vangani handingazivi zvangu, but kombi yanga isinayo machi, yanga isinayo vanhu vanga vakamira, vese vanga vakadii, vanga vakagara. Vangadaro vari vangani semaonero enyu? Pandasvika wese vanga vakakuwara, kombi yese yanga yakakuwara, but conductor ndiye anga atori wese bhozi ndiye anga anyatsotyoka kutangira muno kudai ndiye anga ari wese, but wese vanga vakadii, vanga vakakuwara. Umwe aingotaura gumbo, ndatyoka gumbo, umwe aingotaura kuti muchesti, but wese vanga vakadii, vanga vakakuwara, hapana anga ari safe. Saka vanhu mazotanga kuwanawo rubatsiro panguva zvaitika varume vese pabasa panapa wese vanga vachizviona. Saka payangosvika ichinomira uko wabva watodii, wabva watanga kudii kumhanya wese nemukwala, wabva watanga kudii kumhanya bhozi vamwe vanga watsikirwa nemasiti ndobva watanga kudii kubatsira. Ndinongoti dai varedusawo maspeed awo nekuti mhepo dzacho dzakasimuka ende tsaona dzaitika pamwedzi unoyuka tungoti pa2 weeks idzodzi dzanyanyisa. Chaitika ndechekuti mota iyi yanga ichifamba ichibva kuchitungwiza ichienda kutauni, so yaputika vhiri rekumberi side rekwadhiraivha, enda achitodiridza zvangu ndiri papa, yaita ruzha, mota ndobva yangoluzawo control ichiuya bva yekuko ichitouya, ambuya wangu achibva nepapa wazoponawo nekutomhanyawo, ndobva yazodzika apo yazokwidzawo mudenga nekuda kwechuru chiri papa, ndobva yazosvika ichirowera pasi ndokuzomira kwaita mota. Ndotsaona mabudiro aya aita vanhu vachikuwara. Chatanga itika patasvika isusu paground tichitanga kusangana nevanhu tatanga kubatsira vanhu vanga vatangobudisa nemahwindo because vamwe nekuda kwepressure yevanhu vanenge vachitry kuda kubuda kwanga kwakawanda vanhu, saka vanhu vazotanga kubuda nemahwindo, tatanga kubatsirawo vana vadiki vanga varimo, vazouya mwana gogo vachikoka vanenge vakuwara gumbo raita zvekutsemuka, then pozovamwe amai vanga vaine ivazoita zvekumanidzirwa pasiti remumashure madhiraivha rere, tatozoribatsiridza nesipana kuti tirisunungure kuti vakwanise kubvisa gumbo ravo. Handogona kutadza kunzwisisa kuti yange yakazara here kana kuti yange ine standing but handichinatsokunzwisisa ipapa. Zvenhamba zvinogona kutinetsa kwezi kombi yange yachingori murodhi, hapana azogona kuona kuti vanhu vese yange yakazara masitsi here, panga paine standing, izvo zvakamira sei, handina ruzivo nazvo. Ivimi nechitiko ichi chamaona mungadawo kuti kudii kune vanoshandisa mugwagwa?
chekutanga chatingakurudzirana kubva kuwaridzi wemakombi. Makombi awo ngawane service yakakwana. Matayi awo ngawatengewo matayi anogona kuchengetedza upenyu hwevanhu. Chechipiri, wakomana kana vachifamba murodroom, please ngavawe nepatience. Kumhanya hakuzi kusvika, vanokuwadzisa upenyu hwevanhu. Uye hurumende kana ichigona kuzotibatsiridzawo, please ngaingoisawo kanawo zvimahambo zvinombodzorawo speed dzemotikari. Kozi munhu anenge achinzwa kuda kutoenda, but nekuda kwepressure manje pakutsvaga mari zvinozosiya upenyu hwedu hwamunjodzi tinenge tisina motikari. Prophet, taona kuti imimi mabva masvika nguva yaitika tsaona. Mungada kuti tsanangurirawo kuti chii chaitika, uye on the spiritual side muri kutiwo kudiwi imimi sevanhu vaMwari concerning Chitungwiza road nema-accidents ari kuitika? According spiritual side, ndichazotanga ne-spiritual side ndozopedzisira ne-physical side. As I was praying about 3 months ago, I saw in the spirit a lot of accidents happening in Zimbabwe. Not only Chitungwiza road only, but mune mamwe maroads ese atingafamba. Ndakaona, it was a vision that I saw. Ndichiona vanhu vachimhanyiswa nema-ambulance vachienda kuzvipatara. Vachimhanyiswa nema-ambulance vachienda kuzvipatara. Then ndakazoona kwekupedzisira kwevision iyoyo, ndakaona mukuru wenyika achisvika pazvipatara ipapo achiona vanhu vakaleiwa kusvika paextend yekuti even mabeds akanga asisina enough space yekuisa vanhu veaccident. That's the spiritual side. The physical side yandoda kuti ndi-encourage mhuri yeZimbabwe, tichinamata neboard of Christ. Zita rangu ndaasina kuintroduce ndonzi Prophet Shingai Blessing Brave, vanogona kundicheka paFacebook. Issue yandakaona yandakanyanyokuona ku-physical side kusiri ku-spiritual side ndeyekuti tine road rakafanana nechitungwiza iri rinobva kutown rinobva kuchitungwiza richienda kutown. Road iroro rine 2 lanes rinadzo. According to Traffic Act, mota isingafambi inofanira kuenda ku-outside lane. Mota iri kufamba 120 km per speed inofanira kunga iri mu-inner lane. But dambudziko randiri kuona inini as a prophet ndichidriver, unoona munhu ari pa 20 km per hour atori pafoni, ukamuridzira bhero anotoita hasha, anotoita senge uri kumugumburisa pazvinhu zvaari kuita, which is a problem, a first port of call inoda kuadresswa kumadrivers edu ari kudriva mumigwagwa. Either uri kuenda naBulawayo road, either uri kuenda naMutare road. Tiri kuita dambudziko rekuti rinofanira kuadresswa neMinistry of Transport nevanhu vanoona nezvetransport iri kufamba muZimbabwe. Munhu asiri kufamba ngaaende ku-outer lane yenzira, ari kufamba oenda mu-inner lane. Zvaavoida kuramba uchiita zigzag muroad. Izvozvo zvinogona kucontribute kuti ma-accidents edu asaitike. Handizivi kuti kana pane mubvunzo wamuinawo. Chokwadi. Ndanzwa muchitaura mapindura kumhinduro ye-physical side. Ku-spiritual side, tinoziva kuti spiritual side inogadzirisa zvakawanda zviri ku-physical. Chii chinofanirwa kuitwa ku-spiritual side kuti tsaona idzi dziganhurwe because zvanyanya? Right now pandakaona chiitiko ichochi chema-accidents, not chega, pane zvimwe futi zvandiri kunamatira zvine chekuita nenyika yedu yeZimbabwe. I'm on 30 days fasting right now. Kunamatira nyaya idzodzo dzema-accidents, nyaya idzodzo dzekufa kwevanhu. We are very sorry nevanhu vakabva kufa manji 17 muri yeZimbabwe. We are very sorry for that. But ndiri kukoka vese veBoard of Christ, vanozviti ma-men of God, vanozviti vanonamata, tiungane pamwe chete tinamatire zviitiko zviri kuitika izvi, because hazvifadze kuona vanhu vachingofa zviri unnecessary. So as a Board of Christ, it's our duty to pray for our nation so that ma-accidents ari kuitika they can be reduced. Ndanzwa muchiti mune 30 days muchifasta, mava muzuva rechingani munhu waMwari? Day randiri nhasi ndi 29, ndasara panopera mwedzi unonenge ndapedza. Absolute. Musina ngamwe mvura musingaite sei? Aiwa, mvura tinozonwa zvedu. Zviprofita izvi mazviona, makange matozvipa kudhara here kana kuti muri kutotanga kuzvipa pari zvinezvi? Ndakazvipa kuchechi kwangu, ndine record yandinayo pa all night yatakaita pa showground. Ndakapa chiprofita ichocho ndichiti ngatinamatire Zimbabwe, kune ma-accidents andaona ari kuitika. Then after that tanga tine midweek service iri Friday.
ndakapa futi vana vesangano ndikavati ngatinamatire nyaya yema-accidents. I saw a lot of accidents even when we were going to cross over tichibva mu2024 tichipinda mu2025 ndakataurira vana vakanga vari pachurch tichiita crossover ndikavati ndaona ma-accidents anyanya muZimbabwe. Let's pray about that. Even vanojoina ma-live TikToks angu, I always encourage people ndichivaudza kuti ndakaona ma-accidents. Let's pray for Zimbabwe because a more and more of accidents are coming. But on a caution side, we are encouraging varidzi vemota, varidzi vemakombi kuti vanofanira kusevhisa mota dzavo. Tiri kuona madrivers ari kungonzi enda unoshanda mota aiseviswe. Vema private car vemushikashika inongo muridzi wemota anongo collecta mari haasi kusevhisa mota yacho. So on that side, both sides, the spiritual side, the physical side, we must contribute so that we reduce my accidents edu.